Ya. Iwana chibeke. Ukomba iteko yo. Tinoshika zviro zvacho. Ini zvese zvapera. Yakanaka kai. Inokwana gara pasabodoni. Tikadziri mixa. Anyaruka kacha. Anyaruka bazari biwa ati. Asati auya ba. Asati 49. Iweruka. Unamwe maera wako sarinda kana kuti ndini mayako. Unozviziva kuti mukadzi wako haasari kurufu. Uri beautifully challenged. Ndiyo unondibatsire parufu rwese nekundi defender. Rufu rwakapera urwu kwakadzi akatora chikafu mapureti mairi. Kwarume zvakatora zvemanga mapureti mairi achiti ndiye mukadzi wangu. Ngauye nehembe dzekuchinja. Newigi. Ndati hazi newigi ngauye nazvo kuitira kuti azokwanisa kutora mapureti kumairi. Kudini kwewe handisi kuti zvakashata ba kuti mukadzi wako wakashata. Ndakaingobatikana basi kuti unozokanganisa zukuru rangu akasafa neInner Beauty. Chizwa chiteerera. Izvozvi zvekune rufuro remembrance funeral service. Kwakarongeka. Izvozvi munhu wakafire kunze kwenyika ane diaspora package yawo yai. Saka i5 days, chifunga kuti 5 days minus 360 degrees dzebaba zuwa igore. Ndo andaita kuti ane mapackage akarongeka munhu kusvika kuti kusvika munhu afusirwa aripo achimira achisapotana nemunhu kuna na gokwe fura boost peso kwa nemavenda package zaina negweru ndo patakawiga zvekumhiri kwatinyaya nditakawiga munhu ya venda uya wakawigwa zvakanaka Ndio futi. Chito tauye ndatotakura maranchi tini ngawe nemwe ranchi tini kuita nkesi ikazarisa. Chito tauye takutoruba izvo zvisvi. Akomana ino akomana we. Yes, mombe atonge 7 days minus 360 degrees dzakagore. Akomana. Mombe atonge mutikaka. Ndo rapera tati kwa masikana.